wakunditi hanzi mwana waGeza anotaura zvinhu zvakaipa, mwana waGeza ari kutuka vanhu, taakutanga kuzozviona. Iwe watch your mouth. Unoziva wangu ka ukauya uchiita matauriro iwayo hatimbofa takawirirana. Ukauya uchida kunyepedzera hako kuzungaira kutaura chokwadi hatimbofa takambowirirana. Revolution yakatanga kudhara zvekuti tiudze vanhu nhasi unoyu kuti revolution yakaeima zvipi, revolution ndechi kana tikuita sei. Kwakungoramba zvedu tichizviita but hapana munhu asiri kuziva kuti revolution takati inoreve chii, ndeyei uye chimiro chayo ndechipi, madirections ayo ndeapi, tine vision ipi kuti tizoti ngatifomei revolution. Hapana munhu asingazviziva. Unoya panapa wonditaurira iwo kuti hanzi mwana waGeza ari kuita gun blessing kune vamwe vanhu, ari kuataka vanhu vari wrong. Vanhu vari wrong ndewapi? Ndiri kutoti ataka vanhu watori right, because iva uye panapa uchitaura iwo uchiita basa rekuda kusikoimba zita remwana wevanhu wausingagoni kuprotecta. Chii chawakambotitira iwo chakaprotecta Chamisa kuti aregedze kurohwa mustreet? Chamisa haana kuenda panhingirikini pakoma apondwa sezvakamboitwa Tsvangirai. Tichiti tiri kuita zvinhu zviri right, tiri kumutsigira, tiri kumuvhotera, hazvina kuitika. Free and fair election yaurida kuti idzokorodzwe wewe ndeipi inopfuura ya 2023 yakawinwa naChamisa? Unoda kuti Chamisa wacho awine kangani? Chamisa munhu akawina kudhara, hatitaure zvekuwina kwaChamisa panapa nhasi. Ndokufunga uchidzokera kwauri kubva ikoko manje kwauri kutoita ikoko. Kwekuya panapa uchipa vanhu influence isina direction yekutaura kuti hanzi tinoda free and fair election yet tinosapota Chamisa. Chamisa siyana ine zita remwana wevanhu mani, siyana ine zita remwana wevanhu. Chamisa anovhoterwa nevanhu nekuti vanoda kutsvaga mutungamiri. Inyaya yekutsvaga mutungamiri chete ndo nyaya inoitisa mavhoti, but nyaya yekudzosera simba kuvanhu, nyaya yekutora nyika shamwari haisi kutomboda free and fair election zvauri kutitaurira panapa zvese izvozvo. Tiri muira yekuda kurwira nyika, kwete zvako zvauri kuda kuya panapa usikuita basa rekuda kuyanika mazita evana vevanhu vamusingagoni kuzobatsira. Haana kupotsa afa Chamisa, kangani izvi zvari ngoita basa maattempts mangani ari kuitwa ekuda kureva kwaChamisa. Unoya panapa usikotaura kuti hanzi nganyarare kuti taurira rinonyenga rinohwarara. Ndakanyenga ndikawarara chii ndikaachiva, chichi chandakaachivha kubva pandakabvirira kutaura kunze kwekutukwa nemi nekutukwa nevanhu vakafanana newewe, nekuopozwa each and every time, kuzvimbiswa musoro nemunhu akafanana newewe. Ndo zvinhu zvandiri kuachivha panapa. Handisi kuita gun blessing yekutuka vanhu kana kuita sei. Usade kufurira vanhu shamwari, usade kufurira vanhu. Teerera audio yangu kwainotangira kusvikira kwainoperera kana uine shungu dzekuti nyika inake. Kwete zvako izvo zvekuda kuenda kundomira paqueue. Enda unomira paqueue wakabata pfuti shamwari. Uri kukanganwa zvamakaitwa nevanhu vefazi, vanhu takamira mumaqueue waikanganwa kuti mapepa aibvutwa pamberi pevanhu. Chii chakaitika? Sadhaki yakakumirirai. Free and fair election yacho yauri kufungidzira kuti ichaitwa kupi papi? Hatina kuedza zvese here zvauri kutaura ipapapo zvese ipapapo. Hatina kuzviedza. Chii chauchiri kuda ichi? Kupa chinzvimbo chekuti izvozvizvi timbomira kutaura nemazita evanhu vakuru, timire kutaura mazita emaleaders, timbomirira kuita zvese izvozvo. Haisiriyo nguva inoi. Uri kuiona iri nguva yekukampena inoi? Iri kupi CCC yacho? Tiudze kuti iri kupi? Iri kupi MDC yacho? Tiudze kakuti iri kupi? Chii chiri kuitika munyika izvozvizvi kunze kovanhu vari kungodzvanyirira vanhu? Nekuti kana ZANU-PF chacho inotonzi ZANU-PF hamuna munyika umu. Usade kudifokasa vanhu shamwari, uchida kutaura zvimwe zvinhu zvekwausina kuswera. Kana usina kuteerera audio yangu kwainotangira nekwainogumira mumwangu, idzokera unoteerera audio iyoyo kuti ndakataura ndiri mumabasis api. Musatengese vatungamiriri. Ndodzoka ndichitokutaura iwewe wacho, iwewe ngochicomplaina iwewe. Ndotodzoka ndichitokutaura kuti usatitengesere vatungamiriri. Wazvinzwa? Haisi nguva yekuita basa rekuda kutungamidza zita remwana wevanhu izvizvi Chamisa kuti izvozvizvi azowanikwa. Paanenge achisonwa unenge uripo. Unenge uripo here? Unenge uri kupi? Dzimba dzevanhu dziri kubhombwa. Dzimba dzevanhu vakuru dziri kubhombwa. Vamwe vanhu vachisina misha. Chamisa wacho pane maattempts mangani. Hauda kutaura kuita kunge sezvinonzi unoziva kumumiririra izvozvizvi.
kutaura kuti chimbomirai chimbovigai mazita evanhu vamunoda evanhu vari pamberi penyu imimi chimbofokasai nezvekugadzirisana tione kuti totora direction ipi kuti tive nenyika yedu yakanaka. Uri kusiya izvozvo uri kuita basa kuda kudzosera uri kuda kumanikidza kudzosera zita remwana wevanhu panapa kuda kupondesa chamisa haunyare. Ndakambokuudzai kuti kana mukada kundidzvanyirira kuti muda kundirambidza zvinhu zvandiri kutaura ini ndichiziva zvandiri kutaura kuti ndiri kutaura zvipi, I can even say more. And ukauya panapa ndinotobva ndatonanga iwewe wacho ndopindura iwewe wacho mumazwa unenge uchitaura iwayo. Musandipe shungu rinonyenga rinohwara rinosimudza musoro rawana. Ndakaachiva chi kunze kwekutukwa nekuopozwa nekukanganisirwa vanhu vandinenge ndichitaura navo nemimi munenge muchiya nemaviews enyu anenge achitora wrong direction achirasa vanhu muchirasa vanhu futi muchidzosera vanhu kuma-opposition parties akapera kudhara yakapera kudhara. Hakuzvirwadziwa nazvo kana kuita sei nazvo amheno. Unofanirwa kutoembresa chokwadi chandotokuudza shamwari kuti hakuchisina chinonzi CCC yakahaijekwa nachavangu. Zvaunoziva iwewe chii chandiri kutaura chasingazive iwewe chaunonditaura kuti hanzi ndiri kuita gun blazing kuvanhu ndiri kutuka vanhu. Ndiri kutuka vanhu ini? Kasi ndiwe kana wandaipindura uchitaura zvinhu zvisina kana nemusoro. Next time dzoka panapa uchitaura zvinhu zvekubatanidza vanhu wangu ndikutaurira kana uchida kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Revolution iyi haisi yekungoti nguva dzese tinoita basa rekuda kuti tiite. Hatisi kukupfimba kashamwari kuti uye murevolution, tiri kukutaura chimiro chiri munyika. Let's take this direction. Iwoya panapa uchiita basa rekuoppose. As long as ndisiri kutaura mazwi akaipa kune vanhu chete ndinototaura nenzira yandototaura iyoyo. Ndinoita gun blazing ipi rinonyenga rinohwarara chandakaachiva chii chawakandoona ndichiachiva iwo pamusoro pekunhingirikina pekuita basa rekutaura panapa zvinhu zvakawanda zvichiitika. Ndakaachiva chii izvozvizvi? Nyoka yemabhunu ari mujeri chii chandakaachiva? Ndine chandiri kuti ndakahwina here izvizvi sofa kunze kwevanhu vari kuita basa rekubhadharwa vachipiwa mota? Chii chandinoti ndakaachiva izvizvi kana ndichichiona Job Sikala achipisirwa nekubhomberwa imba wonditaurira kuti hanzi rinonyenga rinohwarara? Vakamboya vachitaura zvakanaka izvizvi vakuona kuti vaneripo. Chandiri kuona kuti ndinacho chii chandanacho chandakaachiva chandachakuita kuti iwe unditi hanzi ndiri kupandukira vanhu vandakaunganidza vandakamotivheta. Mawedzi ese andinotaura inini atori motivational shamwari. Asi kana iwe ndiyo vanhu vaya vatinozombotaura kuti kana muchinge maona kuti hamusi kunzwisisa chimbotorai nguva mombogara pasi mombosiyana nazvo, kwete kungoti munhu kangofunga zvawangofunga panapa usauye nemafeelings wangu. Regedza ndikutaurira. Hatisi kuita zvekutamba panapa. Tiri kurwadziwa. Tine vanhu vari kuurayiwa everyday. Vamwe vanhu havachisina misha, vamwe vanhu vari mumajeri izvozvizvi nekuda kwenyaya dzatiri kutaura panapa. Tiri kuedza kuburitsa maviews ekuti vanhu vaone kuti vazive nekunzwisisa kuti chichiri kukonzeresa kuti vanhu vapinde mumajeri, vamwe vanhu vachipondwa. Iwo nditaura kuti hanzi rinonyenga rinohwarara rinopedza rinosimudza musoro rawana. Ndakaachiva chiinini kunze kwekuti vanhu vakasungwa mumajeri izvozvizvi, kunze kwekuti vanhu vari kupondwa, vanhu vari kuitirwa zvese zvakasiyana siyana izvozvizvi, vanhu vari kutengwa nemari. Imi mucha basa rekutaura zvinhu zvekuda kurambidza vanhu kuti vapinde murevolution, muchinyepera vanhu nezvema-opposition parties akapera kudhara, muchitungamidza mazita ema-leaders kuda kuvapondesa. Nesituation iripo iyi ndo situation yekuti ungataura nezvekuti hanzi Chamisa azodai sada kuloncha opposition party ada kuzodai, asi ndiwo uri kuita basa rekufamba uchitaura nhema idzodzo. Musaita basa rekuda kufamba muchitaura zvinhu zvekunyepa panapa. Kana takuzotaura kuti zvinhu zvamuri kutaura izvi hazvina kwazvinoenda, muri kurasa vanhu, makuya panapa muchigumbuka muchiti accuse nekuti nhingirikina zvinhu zvisina nebasa resi panapa. No. Enough is enough. Tiri munguva yekuti vanhu ngavabatane izvozvizvi. Vanhu vari kupera, vanhu vari kufa. Taifungidzira kuti pamwe maybe Job Sikala zvaakanyarara mazuva ano haasi kutaura nemunhu. Ezvizvi takunzwa kuti imba yake yabhombwa hachisina musha. Unofungidzira kuti toita basa rekutaura zvekutamba panapa.
Tirikuona mumwe munhu ari kupwanyirwa imba, mumwe munhu ari kupwanyirwa imba. Takuti chinyararai kutaura nyaya yaChamisa, muchaita kuti Chamisa futi atakwe. Maakutanga kuya panapa muchitaura zvinhu zvakadaro izvozvo. Chii chakadaro iwewe? Chii chakadaro comrade iwewe? Uri kuedza kuita sei? Uri kuona zvinhu zviri kuitika kuna Job Scala. Uri kuramba uchiya panapa uchita basa rekungobowa uchitaura mazita ema-leaders. Uda kuti vaite sei? Are they safe? Nelson Chamisa naJob Scala vakasiyana papi? Saka tiri kutaura kuti nyararai kuita basa rekuuya panapa nemazita ema-leaders nechi. Since zvatakataura kuti ngatimbomira zvema-opposition parties nekudai nekuti ma-elections nemaparties edu zvinhu zvese zviri kungohijekwa. Ngatimboitai zverevolution. Ndo zvandiri kutadzira vanhu here izvozvo? Ndizvo zvandiri kutadzira vanhu. Izvozvo takatarisana nemusi wenhirikini wekoti yaComrade Nyoka Yemabhunu. Watisingazivi kuti zvichaita sei, taneta nekuchema misodzi edu panapa. Ma-leaders edu ari kuatakwa, ari kurwiswa, vari mumajeri, vari kupondwa, vari kubhomberwa dzimba, vari kuita sei? Muri kuita basa rekuuya nemazita avo panapa, muchaexposa panapa. Hauzive nguva yekuita zvinhu zvako. Ndosaka tichizokuudzai kuti nyararai, nekuti nguva yacho yamuri kuzvitaura haisiriyo. Unoda kundinyaradza chii panapa pauchita basa rekundipopotera uchindituka? Uchinditi hanzi he zvakazodai. Kundituka kakwako. It's an insult kundiudza zvinhu zvakadai so. Zvimwe zvinhu ngatitange tafunga tisati tataura panapa. Kusasimba kwedu isusu kwakatitadza kumiririra Nelson Chamisa kusvikira pati ikahijekwa, ma-elections akatorwa, zvese munoziva zvakangohijekwa zvese pamberi pedu, on front of our eyes, mumaoko medu futi. Tiri kuti ngatiitewo chimwe chinhu chiri better, chiri stronger than zvatakanga tiri tichitaura panapa, tichitaura nemaviews, nezvikonzero, nemamiriro ezvinhu nechi tichisimbisa vanhu. Wakutanga kuya panapa uchitaura kuti hanzi ndiri kuataka vanhu vasiri. Kasi ndiyota basa rekutengesa Nelson Chamisa. Kuda munhu hakuziriko zvakunoitwa shamwari. Ndikutaurirwa zvinzwa. Kuda munhu zviri political zvisirizvo zvazvinoitwa. Munofanirwa kumudzivirira, kumuprotecta. So mukamona akanyarara musiye isiyanai naye. Iye ndiye anofanirwa kuenda pamberi penyu, kwete kuti muende pamberi pake panapa muchiya kuzotaura on behalf of him. Iye akanyarara panapa, anozorora rini kutambudzwa kwaari kuitwa imi musipo? Usade kungwarira vanhu, mumwe wangu, rekedza ndikutaurire. Usade kungwarira vanhu. Inini language yemunhu ari kuema chinhu chakanaka, nelanguage yemunhu ari kuema zvinhu zviri wrong, kana kuti munhu ada kumanikidzira zvinhu zvake kuti zvibudirire zvisingaite. Ndinotoinzwa kutoti uyu munhu uyu zvinhu zvaari kutaura izvo zvisiri izvozvo. Ndo zvinoita kuti ndidzoke panapa ndichizokutsura. Ena handimboregedze kuenda, kuna munhu achazondinyaradza. Tiri kuchema izvizvi nenyaya yemusha waJob Scala. Unomubatsira herewo? Nhasi unoda kurwira kuti hanzi uda kuita basa rekuramba uchiita basa rekuya panapa uchishambadza zita raNelson Chamisa. Uda kudefocasa vanhu varida kuedza kunzwisisa nezverevolution, uchiuya panapa pakuzotaura nezvema-opposition party akahijekwa naChavanguku. Enda unorwisana naChavanguku, kwete kuti taura zvinhu zvauri kuda kutaura panapa. This is a wrong place. Musavhiringidze vanhu vari kubatanidzwa muchida kuita basa rekuda kuwanyepera, kuita kunge sezvinonzi mune zvekutaura, kana kuti mune moyo wakanaka stereki, kuita kunge muda kutaura nenzira yakanaka stereki. Imi muchiita basa roda kuvhiringidza vanhu, kuda kurasisa vanhu focus yavo. Musadifokase vanhu nezvimwe zvinhu zvekuda kutaura kuita kunge sezvinonzi muri vanhu vakanaka stereki. Hamuna kunaka kana musingataure nyaya yekubatanidza vanhu. Hamuna kunaka kana vanhu muchibaya revolution, muchiponda revolution nekudestroy revolution. Hapana pamunombouya panapa mutaura kuti hanzi makanaka chii muchabasa rekuda kukanganisa vanhu, muchiyanika mazita evanhu vakuru, mazita ema-leaders, mazita evatungamiriri, kuvasiya vakutsvagwa vachipondwa vachiitwa sei. Zviri kukunakidzai kubhombwa kwemisha yevanhu. Madzibaba eshanduka wana pekugara.
vanhu vakafa ana Mo Blessing ana Masaya vakafa vakatisiya muno manaitaidza Maranga Patson nevamwe vakasiyana siyana. Jobs Kalawi akaitwa zvinhu zvingani, haana kubayiwa nekubayiwa mainjection izvizvi akazobuda akurwara. Dai asiri Mwari wake, nhasi munouya panapa muchisotitaurira zvinhu zvekuti hanzi usatimise kutaura nezvaNelson Chamisa. Nyararai. Nelson Chamisa kana achizanga kuzoona kuti ndaasafe achadzoka ega achisikotaura nevanhu. Simple. Ndo zvandiri kutaura izvozvo. Ndati nyararai. Nelson Chamisa achichituna asi muchakabvu. Kana makuda kutaura vanhu vasingagone kuzvimirira vasingataura, zvitori nani kuti muye muzotaura nyaya yaana Comrade Morgan Tsvangirai nekuti havachisipo. Muchitiudzawo kuti makadzidzei mumaskills avo avakanga vainawo ekulidha vanhu. Kwete kuuya panapa muchititaura nezvana Nelson Chamisa, ana VP nana Geza, vanhu vapenyu panapa pavanouya panapa vachitaura kana paine zvavanoda kuti vataure nevanhu. Kwete kuita basa rekuda kuita zvekuda kukwadzisa vanhu, kuita kunge sezvinonzi pane zvavaita kana kuti pane zvavataura ivo vasina chavamboita, pasina chavambotaura. Ndo zvinhu zvatiri kurambidza izvozvo, nekuti dzimba dzavanhu dziri kubhombwa, mafamilies evanhu ari kukanganiswa. Hamuna kuona kukwara kwakanga kwakaita vana vamadzibaba eshanduko. Ndo zvinhu zvatiri kurambidza izvozvo. Uri kunzwisisa here zvinhu zvatiri kutaura naiwe Comrade? Izvozvi zvitiri kuchema vanhu vakaiswa mumajeri, vanhu vari kusungwa. Vanhu vese vari kuopoza vari kusungwa, vari kuurayiwa, vari kuitwa zvese zvakasiyana siyana. Vanhu vari kuteerwa nepfuti, vanhu vari kurwiswa nepfuti. Zvauri kuziva iwewe, unotitaurira chiiko chaunoda kutitaurira panapa chausingazivewo, chatisingazive futi. We are in this thing together. You know that wakuda kutanga kuda kutimisa kuti hanzi hausi kuda kuteerera chete kuti tikutaurire iwewo kuti chimbonyarara hama yangu, chimbonyarara iwewo hama yangu. Wawadiko kumbonyarara panyaya yemazita evanhu. Titsvage kuti toita sei. Nyaya iripo haisi yemazita evanhu, haisi yekubiwa kwema-elections kana kuti chii. Inyaya yekuti toita sei. Iwe urita basa rekungodzokera kumashure. Chii chakadaro, chiko newe iwewe. Unonditi rinonyenga rinohwarara, rinosimudza musoro rawana. Mazwi ako aunotaura shamwari ka. Unonyatsokunzwisisa here mazwi ako aunotaura kana kuti wangotsvaga nhingirikini yekungosenzesa chete usina kunyatsoziva kuti uri kuedza kurevei. Uri kuedza kurevei kana uchinditi hanzi rinonyenga rinohwarara, rinosimudza musoro rawana. Nezvauri kuita izvozvi zvekuexposa mazita nekuningirikina nekuyanika mazita ema-leaders, kuyanika mazita evanhu, kuramba muchingoita basa rekuimba mazita evanhu, muchiona kuti dzimba dzavo dziri kubhombwa. Muchiona kuti mafamilies avo ari kushungurudzwa, muri kuramba muchiuya pana muchikotaura zvinhu izvozvo. Chii chauri kunyanya chii chawakaema iwo, chii chauri kuvavarira? What's your point? Iwe what's your point iwewo kuuya panapa uchitaura nezvemapati akaningirikina, nezvema-elections aunoziva iwewo kuti anorigwa achihaijekwa, nezveningirikini mapati akahaijekwa, nezvemazita ema-leaders auri kuziva iwewo kutoti vari panguva yakaoma izvizvi. What's your point on that? What's your point? Uda kuedza kuti zvibuilde chii? Zvinhu zvauri kuita uri kutozviita munguva isiriyo. That's why tichitaura kuti chimbomirai, nyararai kutaura nezvemazita evanhu. Munokwadzisa vanhu, havasi safe vanhu ivavo this time. Kana ivo vachinge vakufila kuti tinenge tasafe, vanouya vega vachitaura panapa. Wakunditi hanzi mwana waGeza anotaura zvinhu zvakaipa, mwana waGeza ari kutuka vanhu, taakutanga kuzozviona. Iwe, watch your mouth.